popopo blacking popopo ipapo ndokwanepa because munojoin iswa satanism musingadi musingazivi asi kana kuri kuchena kunombopera kwemuchechi kunombopera kwaya yozvichenera vamwe nevamwe vane basa ravo saka tichambozviongorora tionoti zvakadii. Haleluya. Asi regai nditi panapa ndasungirira zvishoma shoma zvekuti vana baba vezvapupu vakaronga zvakanaka kuti ruwadzano kana ruchinge rwapfeka nana baba ngavadiwo ngavapfeke. Vakati tinoda kana mazvo vaendawo pasky blue isu ngatiendai pai kuti zvinge zvakatorerana handiti ehe ndobva vati sheti yobva yaita sana mai tai yobva yaita sesutu yayo bhutsu mumwe wainzi mweya wakanga wati ngadziite dze-white ndobva tazoukorekita tikati aiwa izvazvi zvemweya nezvekuona zvinomecha. Saka chimbomirai. Haleluya. Tazoti chagara tichibata basa tazoona vanhu vachiti varoda uniform iyi nebhutsu dzayo tikaona kuti Mwari vagamuchira tikaona nyika ichipona tikarota masutu aya ndarota ndichipona ndarota zvakati nedzimwe nyika munhu achita akasangana nemboti mirai ndoda kubvunza ndine hope dzandakasangana nadzo dzakati asi vanhu vacho vanga vakapfeka sezvamakapfeka muri chii kuti aiwa tiri chechi zvonzi ndimi yandakarota nekuti takatombonopinda imwe chechi ndafungidzira kuti ndiyo saka tikazoona zvaiitwapo hazvisirizvo muri kupi ndakuda kutopinda chechi iyi nekuti ndiyo yandakarota kuroti izvi zvakagamuchirwa zviri kupfekwa zvezvekupa saka ndo zvatava kuita pano kuti amai vana baba vari kuuya ndobva kuti ana mai vavo vakavatendesa kudii kupfeka vekusangano ravo vana mai veruwadzano nana baba vesungano kana sangano rako rikati haupfeke haupfeke ndo vanokuziva nyangwe mai vakuwadzi mai vakati pfekai ndezvenyu zvepamuromo navanhu asi haupfeke provinzi yako futi kusangano kwako ikoko vakati upfeke provinzi yako inofanira kuapuruvha pfeka kana vakati haupfeke haudi haupfeke havakuzivi kakuwadzana havakuzivi kusungana handi ava mavabvunza kuti sungano yapera vanga vari kwete vanofanira kubvunzwa angasipo pasungano yadarika haapfeke asi kusvika aita masungano anoonekwa kunzi murume uyu tinaye pasungano ndouya woti ndawana sutu yekunoivedzesa ndawana sutu yekunopfimbisa zvakasiyana iri isutu yesungano iri kupfekwa nababa vesungano kana baba vasati vakwanira pasungano havapfeki vanotipa tochengeta iyo vachionekwa kunzi vari kufamba zvakanaka provinzi inenge ichiona kuti vari kufamba here sangano riri kuona kuti vari kudii futi vari kufamba here amai vari kuonawo kuti vari kudii futi vari kufamba here vozouya vopfeka tichaongororawo futi kuti iyo misangano yema3 days inoitwa kuprovinzi kwenyu kana misangano mikuru yegore zvamakupfeka munoiremekedza here munoiuya here wakauya here papentekoste wakauya here paEaster baba vanoremekedza zvisungo zvekereke yavo ndo vanopfeka sungano yekereke
yavo. Tinotenda ngativakorokotedze vana baba vari kuda kuzopfeka nekurongeka kwavo tofuga vatichiba right mirai ana mai vacho zvavo tovodorere hakuna urongwa ale musadzidzire ipapo nokuti muchazoya kuno muchivakorokotedza saka munofanira kuzvipa space nokuti munoda space kukorokotedza kwenyu kunoda space muchada space kune muchiona kuti baba vanopfuga vakatarisa kupi kana vachigama vakadaiwa zvakaita background noti kana vakamboipa muupenyu hwavo Hallelujah. Hallelujah. Vari pakati apa nevari kumberi hatitendere kuti muzosimuka. Tinongoda kuti apa mune makanyarara
ndege uzoti ende kuzeru uko anetka yeta chiti visa gaunira ravo muri peta. Vamwe vanoti kana ndati petai gauni rababa zvamunosiita maakugadzira kuti vaende kuchechi. Tinozipedzerwa nguva nevamwe vasati vamboripeta saizvozvo, because anenge asingazive kuti rinopetwa sei. Anenge asingazive kuti rinopetwa sei, unongoita hako zvako zvemazuva ese hazvina hosha. Asi isu tine mupetero watinotida kuti riitwe maisiro amunoita pabheti kana vaakuzouya vachipfeka, ndo muri isa pasaiti motora baba venyu movakorokotedza. Ndati munotora kureva hamungagoni kuzovanonga, asi munovatora movakorokotedza. Hallelujah. Hallelujah. Vamwewo vane vachiti pane pwere, vamwewo vachiti pazere vanhu. Isu tiri kutoti ndo pazvinotoitwa. Zvekukorokotedza pamuchaito chaipo tezvara baba vemunhu pakasiyiwa kuchodana vanosumudza ruoko kuti handizivi kuti murume uyu ashorei. Vonzi ko zvaita zvokudii tezvara? Zvonzi handina kuona achipa mwana wangu rudo. Vanenge vari tezvara. Saka kana pakadaro kopakuzoti kamuchato kedu kadukwa akakeda hazvizi hazvo zvemuswere pane vamwe handinozokumbira kuti handii tichiregedza zvozozvashaipota unokumbira zvangu, asi mwoyo wangu unenge uchinzwa kunzwa tsitsi kuti zvavasisadi kuregedzwa. Zvinenge zvakumhangara kuti ndofunga kumba pane kunzi zati kuti Mwari vakatitendera nditi kuti tikorokotedze vana baba nomufaro. Handina kumbotida kuti munokorokotedza, handina kumboti munodi, inda kuti munodi munovakorokotedza. Ukada kufuratira uchienda ndiwe. Zvina anoti yowe ruma pai iwe ndiwe. Ukazoti hanzi vanotimanikidza ku ina dzambo kumanikidza mudzima kawana. Saka vana kurohwa moridza muridziro uya chaiwo mamwe maningi ese atiti haana basa auya esa hari zvino hakuna kune basa pane basa ndepapa. Mangani vamwe kudaro right isu kuno basa redu ndere kudera tichirova achitambotaura nababa kuti zvatisatamboi tamboita Mwari vatibatsire tipfuure mberi. Sego mchiramba baba, sego mchiramba baba, sego mchiramba baba, sego mchiramba barume imi sego mchiramba baba, sego mchiramba barume, sego mchiramba baba, sego mchiramba barume, sego mchiramba baba, sego mchiramba
Dinodaira guna mali, dinodaira guna mali, dinodaira
Hallelujah. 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 Hapana unofunga wose china chakanakira kuti 1 Mwari vanokupa simba unzwezana. Handina kumboona zuva rakaita serechina. Dai chachisiri china tabva pano. Asi china. Aiwa china ngatichitendei. Hallelujah. Ndinoda kutenda nezuva rakadai. Vana mai, Mwari vakuitire zvakanaka. Kunyangwe nedzidziso dzose. Kudzidza hakuperi. Kune vamwe kunotodzidzwa zvakadii? Zvakawanda. Hallelujah. Hallelujah. Tinotenda kuti dzidziso dzose dzatatora chimwe nechimwe chinongoda kuchengetwa. Uchachiona chinobetsera pakati peupenyu. Mutumbi wanga watosungwa kudai. Kungonoteerera chimwe chete ichocho unonosunungurwa. Mwari vanozviita izvi. Tinotenda vana baba kuti zvose zvatinge tichidzidzisana mumwe akazviita zvinotiitira zvakanaka. Kurera mhuri kunoda tichibatsirana. Mazano anopananwa. Haleluya. Ndoda kutendai vana mai nokushingaira kwenyu. Nguva dzose munoita mwoyo murefu nesu tinobva panapa. Nguva dzapera pamwe kuma 8 pamwe asi mune muchingowo pano makarongeka zvakanyanya. Kurongeka kwenyu kuri pamusoro. Ndinozwisisa kuti nzara inenge yapo kunoita kune ikwapo. Asi munongoshingira kuti chinhu chedu tese chatatanga tese tinofanira kungochipedza tese nokuti hapana ane mhosva asi ndo zvangoramba zvichipfuurira kusvika zvasvika pazvatisvitsa. Saka tongoshingirira tese. Mwari vakuitire zvakanaka nokuda kwaizvozvo. Kunyange vana baba
muupenyu wangu asandamboregera munhu kuti arega hake kuuchira, asi pana vamwe vanoona kuti havana kukura, havarware, kuti vandionesa kuti baba ndatambura ngatinei zvaka kunoita chaiko handirwari zvangu utasonoa kuti ndakoti handichaudza amai vacho kuti kune vari vamunoti baba pane kamubvunzo. Haleluya. Asi zvakadaro havana kubva pano, ndo zvandavatenda. Vanga vachingopa pano pane vamwewo varume. Nokuti panogona kunge patoita umwe murume abva pane vamwe varume akanozvambotata kumusasa. Kunogona kunge kuchitoone mumwe murume ukutoti akatodza arume vadzimai unotogosoti dzinotovharawo nepamba. Asi pana vamwe varume dzadi vakasikwa vakadaro, ivo haisi mhosva zvacho, zvinowanikwa. Kuna vamwe vanodaro. Asi varume chaivo chaivo tinovatenda kuti panorema nepanodhonza dzimwe vanowanikwa varipo semi kudai, vakafanira kungotenda. Haleluya. Ndinotenda ndacherechedza vabva kumasvingo, vamwe vazosvika, ndacherechedza nevamwe vana vezvikoro, vana baba vasvika. Ndinoda kutenda vabva Beit Bridge, vabva Rushinga. Ndacherechedza vanhu vakawanda, ndikacherechedza nevabva ku South Africa, Pretoria, nevamwe vabva Rushinga. Vese ivavo muzita raJesu tinovagamuchira nokusika peri. Haleluya. Mwari avaitire zvakanaka. Tinotenda nokufambiswa kwose kwakanaka. Mashoko angavepo, asi ndoda kugumira pano nekuda kwenguva yedu kuti mashingaira zvakanaka. Saka tinoda kuti nekuda tikaita zvina tikati kubva Mande kusvika imwe Mande tinongoita basa rechina chete, hariperi, rinenge rakangosarira pai. Saka tinotenda nechikamu chatatenderwa naMwari. Varopafadze, tisimuke.
tisimudze maoko. Zita renyu Baba, nere Mwanakomana, nere Mweya Mutsvene. Kuna Mwari wakatendeka, Baba wakasika denga nenyika, muridzi wezvinhu zvose panyika ino. Tiri basa remaoko enyu Jehovha. Pasina imi hakuna asi nekuda kwenyu zvagoneka. Matiwanira nyasha nokuda kwezuva ranhasi. Tinokutendai Wamasimba Ose nokuda kwezvidzidzo zvose. Kuti zvidzidzo zvikavapo imi musipo, hazvina zvazvinobatsira, hazvina zvibereko muupenyu hwedu. Munotaura zvakanaka murindi weguta. Akarinda Jehovha vasipo anorinda pasina. Nomuvaki weimba akaivaka Jehovha vasipo anovaka pasina. Nanhasi zvose zvingaitwa nezvatabata kana dai manga musipo taibatira pasina. Asi nechikonzero takudaidza ichi chitanga pano. Jehovha padzidziswa zvomumba, dzimba dzavana venyu ngadzisimbe. Mandu Diablos nemhiko dzose dzanga dzakapikwa kuti gore rino haripere, nezita raJesu ngaripere. Rugare rwanga rwabviswa mudzimba dzavana venyu ngarudzorerwe muzita raJesu. Runyararo rwanga rwabviswa nezita raJesu rwudzorerwe. Baba vangu vakatendeka, Mwari vanogona. Tanamata Baba wekudenga, mhiko dzose Baba dzanga dzichishaisa zvokudya nezvokufuka mudzimba dzavana venyu, dzichidzinga namabasa nokukoka vashavi yeurombe. Nezita raJesu hazvina simba, nokuti manga muripo. Panamatwa navana mai manga muripo. Panamatwa navana baba vachikumbira kupfuurira mberi, kunyangwe mudzimba dzavo, kunyangwe pakereke yenyu manga muripo Jehovha. Naizvozvo havanganamate pasina, kana nguva yavatora havangaitore pasina, nekuti Jehovha manga muripo. Nokuda kwavaduku ava vane tariro yakakura. Vamwe vari kubva pano vachipinda pabvunzo. Nezita raJesu, shumba Mhandu Diablos wamirira Baba kuti akonedzese. Vamwe vachanzwa dzungu, vamwe vachanzwa kuvaviwa nemeso, vamwe vachatemwa nemusoro, vamwe vachaterwa nemhepo dzinopedza simba, kuti varege kubudirira pabvunzo. Asi tanamata kuti zvavanga vakaungana manga muripo, Satani haangavi mukundi. Baba wangu naMwari wangu, vamwe vari kutsvaka kupinda pawaniso, vakabatwa vakasungwa kuti havangapapinde nokuda kwemweya yanambuya mweya yanatete, nokuda kwemhiko dzakaitwa navapenyu paupenyu hwavo. Nezita raJesu vavasunungurai ngavapinde mukati medzimba, kunyangwe navari kutambura nembereko. Nezita raJesu Baba muriko kudenga, vari kutambura nokutsvaka mabasa, Mwari muriko kumusoro kudenga. Uyai Baba mugamuchire minyengetero yavana venyu. Tine hama Baba dzapinda mukati menzvimbo yechipatara. Vakuru navaduku Baba vabva pakati penzvimbo ino. Hatitye Baba kana kuvhunduka. Satani murevi wenhema, Satani ishumba isina mazino. Nezita raJesu kunyangwe achidzora haana waangakuvadza pano. Nezita raJesu vakatendeka. Vana venyu ngavadzoke, vana venyu ngavapiwe upenyu, vana venyu ngavapiwe utano. Hondo yose Baba inotsvaka kunyonganisa, hondo inotsvaka nyadziso paungano, haina simba. Vashami yenjuzu, hondo yesatanism, vakapfekwa nayo vari pano, havasabudirira. Nezita raJesu vanetinaiwa nomusangano uno. Baba vakatendeka, Mwari wesimba, Mwari wenyasha, dzikisai nyasha dzenyu. Ngaivhunduke hondo inorwa nebasa, ngaishayiwe simba hondo inorwa nebasa. Madhimoni, vashari yose Baba, mishonga yose yendudzi dzakasiyana haina simba kudzivisa iri basa. Tanamata nokutenda panguva ino yatingazorore, kuti vamwe vedu vari mukati menzira ngavafambiswe zvakanaka. Tsaona ngaitukwe nezita raJesu. Kukuvara kwavanhu kana kudeuka kweropa hakungaverengwi pano. Nezita raJesu ratakatenda.
nechimwe inopfuurire mberi. Baba vangu Mwari wezvapupu, vakatendeka unotaura kuti muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro penyu. Nanhasi ndo simba ratinotaura nezvaro kuti riparadze hondo yose. Musanga unopfuurire mberi. Tanamata nokutenda nokuti matigonesa kusvika mazuva rechina. Mwari vakatichengeta, Mwari muchifamba nesu. Tanamata nokutenda muzita renyu Baba, nereMwanakomana noMweya Mutsvene nokusingaperi. Haleluya. Haleluya. Amen. Tinote ready tone mukana uno Baba Chairman. Boti pamukana uno ndi dzorere kwavari. Mwari werugare, Mwari wenyasha, matinopafadza nokuda kwemishando watabata zuva ranhasi. Kunyangwe patingapfuurire mberi nokurupedzesa panguva dzamadekwani, tisingarangari, tirirambe tichirangarira kunyangwe vari kurwara vari pakati pedu, kunyangwe vapinda muchipatara, kana vatinoziva kana vatisingazive, Mwari agotiitira zvakanaka. Tinokumbirisazve zvakare kuna kuvatungamiriri kuti pakanzi chechi ichatanga kana na 11 kana na 10, ngapaite kuti 30 minutes kana 45 minutes pasati patanga patimu yedu tese. Ngatironge kuti panotanga service yega yega 30 minutes before ngapave nevatungamiriri vamunoronga setimu vairi kana vatatu vanouya kuzotanga kunamatira vanhu vaya vanoda kunamatira nekuimba. Ipapo ndo panongokumbirwawo vanongonzwa mweya wokungokumbirira basa raMwari nekungokumbirirawo dzimwe hama kuti vauye zvavo. Nyangwe mukava vatatu, itai makaita saizvozvo. Basa redu kuti rienderere mberi rinoda vanokumbirira. Basa redu kuti rienderere mberi rinoda vanotoimba vachikarirawo dzimwe hondo, nekuti patigere hondo dzakaipa dzakawanda dziri kurwa kuti dzisvike kukanganisa. Asi kana tine kurongekawo kwevatungamiriri kuti panguva yakaita saiyoyo vamwe vanogopinda kwozopindawo vamwe kwozopindawo vamwe, tine kutungamirira ndingati ma-intercession, because ndezvekuzvidira kukumbirira basa raMwari. Vana mai muzvinzwisisa hatiti? Tinoda kuti zvinzwisise zvatirikutaura izvi, zvekuti munongokundiswa nekungoropafadzwa nekukumbirirawo vamwe vanhu. Pane imwe nguvawo yamunenge musina chamuri kuita zvakanaka izvozvo, nevanenge vachinzwa kuti ndoda kugona matiri, mobva mamhanyawo pa30 minutes idzodzo, nguva yedu isati yasvika, mombowana kunamatira. Zvikaita saizvozvo panguva yega yega, service yega yega yatinotanga, munhu wese anonamatira. Inenge ichiziva kuti munhu wese Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sunganyoye. What's
Ruwadzanoye. Vana mai wakufara chaizvo. Muri kuratidza kuti muriti muri pachinzvimbo chenyu. Muri kusununguka. Tinotenda. Tinoda kutenda zvikuru kuna baba nenguva yavo kupfekedza kwavaita vana baba. Tinoda kutenda zvikuru. Ndofunga tese tafara nezvaitika. Tinoda kupa chipo chokutenda. Tinochiziva handiti? Ngatipe chipo chokutenda. Ngatiwedzere futi. Tinotenda zvikuru. Ndaikumbira tina vamwe vazouyawo mumashure. Sungano yatobva kupi? Watanga tiri kumbokurukura. Takurukura zvakawanda. Watanga tiri ikoko. Kurusei maringe nokupedzisa kuvaka toileti yevatungamiriri iri Rushei uko. Ndofunga tazobvumirana navo tikabvisa mari ekuti tiwedzere vana vakanga vauya nomuono wakanaka. Tinoda kunike vana vava kudii vakuremerwa. Vanga varipo vabvisawo mari dzavo kutengera kuma$2 zvichienda mberi. Taikumbira kuti vauyawo mumashure mutibashirewo. Muve nomuono mumwewo nesu tatanga kuuya. Muona wamauyewo. Movapawo mari yavobvisawo vamwe. Ichiti rugare. Haleluya. Handina hangu zvakawanda. MC. Basa renyu. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ayo watiwa bereteseka. Siyinu namtenda Mwari. Chobali chitarwa na baba. Kuti zuva rechina ndo zuva rinaya kunakidza. Handiti? Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Aigonotakana tu. Handiti? Haleluya. Haleluya, haleluya. Nekuti mfano wachoneka wakanyanyisa. Handiti? Tinotenda. Haleluya. Tichaita sekuti dzokei. Mugadziakanaka anabva kuna Mwari. Mugadziakanaka anabva kuna Mwari. Mugadziakanaka anabva kuna Mwari. Akomana mugadziakanaka anabva kuna Mwari. Akomana mugadziakanaka anabva kuna Mwari.